inini strangu ndinonzi Shepherd Akim. Ndakapinda mbarra express mugore ra 1991 ndoba ndakatanga kuzivana na mukoma Leonard Dembo. Vakomana vaibatana Leonard Dembo vakatadza kunzwanana ndobva avamisa muna 1991. Saka isusu ndopatikazopindawo takaona kune munhu anonzi Kidson Madzorera ndiye anga asara pavakomana vese vavapa. Kidson Madzorera anoridza madrums nemabacking vocals. Saka kwakauya inini na Innocent Mijintu. Innocent Mijintu anoridza rhythm guitar. Kozoti anonzi Crispin Zimbiru. Crispin Zimbiru anoita mabacking vocals. Saka album inonzi vaishanda album inonzi Chitekete muna 91. Album iyi vanga vatopedza kuirekoda vanga pedza kuisa ma instruments vada kuisa ma vocals ndobva vaita problem nevakomana vavaibata navo. Saka vakazotsvaga sawira wavo wepadyo pedyo anonzi Michel Jambo wekumarunga brothers. Na Michel Jambo vainzwanana vanga vari tsika nditsiki vanga ari madzisawira akanyanyisisa vaiwirirana. Makatirira paalbum inonzi Chitekete pane song inonzi Tamba yako nditambe yangu nemwe inonzi Chinyemo. Michel Jambo makatirira ipapa voice rake pama album pama songs maviri ipapa iwaya voice rake riripo. Saka isusu ma first recordings edu kubaro express takaita song inonzi ZZ nemwe inonzi Gire yanga ari 92 ndoma songs atakataka kurekoda kubaro express akatambirwa zvakanyanyisisa akagamuchirwa nyika yese. First show edu kubaro express takaitira mugwanzura stadium yainzi Zimbabwe Machines Day. Vanhu akanga ari mavhu nemarara. Isusu takapinda pa stage after pomp off wezambuko. Vakatambirwa vakafarirwa mukoma Dembo. Takabata basa inini renge first time yangu kuridzira vanhu vakawanda kudaro. Ndaimboridza ndiri kwamukoma Titus Wood but pandakauya kubaro express zvakandishamisa kuti chikwata chinofarirwa nevanhu ichi. Stadium yese yakasimuka vanhu kuita masvukuridza muriro nemiridzo vanhu vachifarira zvatairidza musi woyo. Saka takazoda kubva pastage after 2 hours vanhu vakaramba vakati rambai muchiridza vakataridza dzinenge 4 hours tisambomira. Saka 93 takazorekoda album inonzi Mazano anga 93 uyu ndo album yatikazorekoda isusu patawa yokubaro express. 94 takaburitsa maalbum maviri pane inonzi Nzunguta Menya nemwe inonzi Popo ndodza takaburitsa muna 94. Gore rakapera muna 95 takaburitsa album inonzi iyo Shiri Yakangwara iri kurira pano paRadio 2 iri kunzwika zvakanyanyisisa. Ipapa patanga titori mushishi yekugadzira imwe album nekuda kwekuti mukoma Dembo miri yavo yanga isaite mushe. Album iyi yanga itorera nguva nekuti vaimbotitakada kuti tipati pekurekoda votiti miri yangu iri haisonzwa mushe. Saka yanga isati yapera kubuda ndinodavira kuti tichazopedzisawo masongs anga asara. Isusu sebaro express tarasikirwa mukoma Dembo chaka chiri chitima. Mukoma Dembo anga ari baba kwatiri waita kuita dambudziko ripi zvaro vaimhanya vaitora dambudziko ravo kurita dambudziko rako vaita dambudziko ravo. Handifunge kuti tichazokwanisa kusimba senge zvatanga takaita tina mukoma Dembo. Zvinorwadza zvinosuwisa kuti mukoma Dembo havasipo. Munhu wekuti kana achiita basa rake aita basa rake nemazvo. Ngatiti session yepractice iri kutanga na 8 because vaifanira kuitreata masession avo manheru kumaa kubva na 8 o'clock kana kusvika kuma 2 am wakazouya iwewe na 9 o'clock vaita kuti dzokera kumba. Mazuva ekutanga zvaindirwadza asi kuti ndakazojaira kuti yaiwa ndo basa racho. Zvakandiita kuti ndisimbe munyaya dzemagitari. Munhu aipirira zvakanyanyisa mubasa rake iro riri. Zvakati panyaya yepractice vaizongoya vachiti vakomana ndina masongs akati aya ngadiyo vanenge vatovapedza vakutoziva vachiti kuti ita zvakati ita zvakati ita zvakati. Ndo zvimwe zvandaionawo kuti zvanga zvina mukoma Dembo zvisina vaimba vazhinji. Munhu anga akanyarara basa rekumba vaizarisisa zvekumba vaizazvisa kubasa zvekubasa vaizazvisa kumba. Ndo zvataionawo pana mukoma Dembo ndakadzidza zvakawanda.
kuti munhu ita hana zvakare kuti munhu ziva kana une mhuri chengeta mhuri dzako ngomadembo vaikochesa mhuri yavo zvakanyanyisisa muchidimbo ndoti tarasikirwa sebaro express nemafans ese baro express ndozoziva kuti tarasikirwa nemusoro wechitima mukoma Leonard Dembo hakusisina.